Mama hazidzoki izvezvi ziya. Mama here angauya hadzidzoki ziya. Unotsvaka boyfriend zvekugedha. Sekuvanjavizvo zvemaboyfriend kunonokuita maboyfriends. Kunogara rekonakidza tino vakadaitawo sekurakandidzinga kuno akanyora dzimba dzemazen'e nevajirawo maboyfriend vandira kune maboyfriend. Maswera sei? Mwendepi? Muchera mvura. Miraizve. Mune makawanikwa? Mune varume? Tinavo. Akunganga kwamazuva maboyfriends asina vasikana here. Kuna kuinda. Ndoda boyfriend, ndotaka boyfriend je ndakabva kumuchazura je. Ndo zvangatemisira zvakakomana. Zvomira ndonyaya mvura wakutotara zvama boyfriend. Niyachere mvura unogozani kwewe. Pane mvura. Tine mvura isine boy rakasiga nebehind balls. Mama havaenda ndani. Ndinochera mvura pedo. Wasikana. Tena vantu dzako boyfriend ndewane. Tokutakira. Tipa mvura dai tokutakira. Senzeni. Kama mgara mjia zoteka mvura takasiga mama akasiga chivura newe divine balls hapa anokuda. Neichi? Monga uya kuma 8 basi. Chinga chesa mvura. Divine balls. Divine balls. Vana sakuda. Ina pressure singaiti very take. Akuchagira boyfriend. Aiwa chokuchagira. Senzeni. Patafuna kuna mamere senzeni. Andivaudzwa vanozwa nani? Hairi bo. Chika mchita muyo mchimo. Okay. Zvakaoma zvasenzeni. Kamuchida kugara muchiuya kuzongoteka zwane sinde wachiko. Asi moyamba mavasipo mama vanobuda kuma 8 vaenda kubasa. Saka isinoyowo kuzvidai. Ushanda pano ndakaona basa pano zuro je. Kurumiwana sendakazongoona. Mutere mukoya kutenga takagadzirwa iporani. Akagadzirwa nedivine balls. Solar solution. Vanoita masola kumusha chero kumusha kadaisisira namai venyu. Otongo washezawo. Mongo washe chero mwana wamunoziva. Aiwa ndobvira kuti kana mudaisa kugurani kumusha kwenyu munokoisa. Vanoita kose kwamunoda kuti vaite divine balls. Zvakapari ngosha. Apa ngachinake. Apa mvura yake chozowedzera chona yawe. Ndokumbura kondodesha. Muna murume. Ndinaye. Ndina boyfriend, ndotaka boyfriend je. Kwakutodai muharare kai. Kudai timakarare kutauni. Ndakuziswa kutauni. Ndakuziswa kutauni. Chero mchida kuwacha ka. Munguya nehembe chete. Sipo. Sipo ndokubai mama niko ari kubasa. Mune sefu yakazara matukeji arimo. Munguya nehembe dzoga nemadzishi. Munguya mwaji asinoya mama asipa ndowauzi. Haibotani kuzara ikona zvepamiri apa patinonochera mvura pagore kuti zadza bhaketi asitana. Haina kana pressure mvura yepamiri apo. Ine pressure isina kwamagoho acho. Divine balls mvura yava ine pressure tarisai moyo. Divine balls yona mvura inobuda ine pressure nakwera ichingodai zvone. Kuona zvekuti tichikuitika panapa. Makora sei mama? Mazora sei mama? Ndinospera sei chichipitika panapa. Ndimanani kona vanhu vamwe. Mukuchera mvura ini muno. Munosimbochera pano vanhu vamwe makambosimbochera mvura pano. Tatoto kutanga ndasi. Ndati vauyozo ndinga vashedza mama. Unavaziva senzeni? Ndivazivi. Saka wakabirwa uchidaiwo so. Hapana moya vanhu vakawanda. Atisi kuti munobaka asi wonaika hatizi kuti kuchauya vanani handiti ndaona imimi ko vanhu vauya chichera vasi. Sari yenyu mama bati mvura yenyu inobuda Mwari. Ko kuti kuwe vakachera bohweni naisenzeni. Korara yenyu madha bati mvura yenyu. Pressure iripo. Naisenzeni wabika. Mwananja. Ari kupi mwana? Ari paruta mwana. Wawacha here zvandatowacha. Niwachine kangozvara waitei bhoreti uchimuka waitei. Kwemanga mbiti nodzoka manheru. Zvinoine nezvekuzvo zvinoinewo zvekudzoka manheru kwangu senzeni. Madodzoka zvezvi masikata no. Saka ndanda mwana kudaiwo so. Sikunoti vanhu vatoswera vachichera kamvura panapa naisenzeni. Apana kuti vanhu vakawanda pangouya vana vamwe teinongo. Temi senzeni temi. Ndomoga vauya temi nevana voga. Senzeni unomborara usiku wanhasi. Wotora bhegi rako wobuda woenda. Hauna 3 days uri panapa. Patouye vanhu 10 vatoziva zviri panapa senzeni. Uchitopa vanhu mvura.
vanhu 10 senzeni. Ari mama, handazviitini. Chii chanyatsokunakidza chekuti wati vanhu vauye kuzochera mvura ende vanhu vacho uri kutoita zvokutonovadana vaziva sei kuti pari kucherwa mvura panapa? Ndanovachedza kuroti. Senzeni ndo zvatakawirira here pawakauya pano tichi tigare tese? Ayo senzeni usiku wanhasi mangwana woendako? Mangwana woenda? Mundipa mari yebhasi ndotodzokera hangu musha. Ndinokupa senzeni, ndinokupa woenda. Dzokera hako kuna sekuru vako nekuti kushandibisira pamba mwana haana kudya hauna kuwacha. Uri kungoita basa hausi kutengesa mvura iwe uri kuita sei senzeni? Uri kupiwei nevanhu vari kuti mvura? Apana. Dzakandiomera aiwa senzeni ita hako zvokuti uende uya utore bhegi rako Ndatomwa mvura. Mvura. Find DK Balls for all your ball drilling services. We are leaders, we are champions, we are masters. Our services: geophysical survey, ball drilling and casing, ball installations. All payments are made on site after the rig arrives at your place. Get in touch with our marketing team on +263 779 570 880 or +263 715 134 066. Divine DK Balls. Takatumwa kuzokupa imvura.